Makadiko makadiko moria Zimbabwe kusanga na kutupita kama chirongwa zere kupisa mastreza zamano pakuru wakane mewenyo bla chumina na pano pa PSTV andetika ndiseti na pinda kamnyangu ya nasikandu kuda kuchanga ni kutenda ka batigiri ya PSTV entertainment basa ramuru kutaka iwombe katikuru wona mukuramba mjishia linge triku wanda zuwa ne zuwa andetika so gadi chikupeka tataka kuchakure mzuwa ranase Nyandi ne pana pakairu kubudane pama nikalende kuchimani mani mabuku rikwasa buku chiumba e nyani tsepa bukande bluetooth mokopo asuza teknoloji re bada au watu uroyo nekuti nyaya yanga mira sekudai soka vanhu kadzi kave munharaunda iyi vari kuti vanga vapindwa netambudziko kwenguva refu yekushayikwa kwezvipfeko zvemukati vari kutiwoka vanga vanhu nguva yakareba vapindwa nedambudziko rekungodisapia kwezvipfeko zvavo zvemukati vari kutiwoka kubva kumazera anotangira pa14 zvichikwira vanga vachingosangana nedambudziko iroro village yose madzimai aenderera mberi zvevakati pane rimwe dambudziko ka ravari kusangana naro varume vavo pavanenge vachigara kumabasa vatika vari kurota vakarara nemunhurume vazhinji vacho vari kungoidentify munhu mumwe chete murume aya anonziwo vamusika zita rake richaricha rinonzi Isaac Mutandi Manjakanja ane 70 years muprofita wechechi yeZion Isaac Mutandi uyu anozikanwa semuprofita wechechi yeZion veruzhinji kave munharaunda vari kuti havamunzwisisi ari kunzi anoshandira but vari kuti anobatanidza un'anga nechiprofita asika mushure mekunge kavamusika vabvunzwa vachiramba nhau yavo zvisineiwoka vana vaidzingirisa makudo vakapfuurawo nemunda mavamusika umo mavakaona bhega mbega umuka umu makaonekwa muine zvipfeko zvese zvenharaunda yese vakadzi vese vakashedzwa munhu akauya akanongedzera ake zvake zvipfeko zvemukati handitika nyaya yakaendeswa kwasaboko ka vamusika vakashedzwa vakabvunzwa vakaramba nyaya iyoyo nyaya yakabva yabvudzwa mberi ikaendeswa kwashe ishe akaonoka nyaya yacho yakakurisa akatiyeka pari kudiwa kakuti pashedzwe muprofita pakashedzwa kamuprofita vatisingakwanisika kudoma nezita ndiye akasvikwa bhanyangu rakagure racho rese pachena akakwanisa kakuona kuti pamba pavamusika pa pakanga pane rumu yakanga isingapindweka nemudzimai wavamusika nani zvake ndo yavaishandira kavanhu vavo vanenge vauya kuzobatsirwa musejaromukaumu makaonekwa kuti makanga muine mibhedha yakanga irimo musejaromukaumu makaonekwa kuti makanga muine mibhedha pasi pemibhedha ndo pakaonekwa kazvipfeko zvevanhukadzi zvakanga zvirimo imomo uyezve ka makakwanisa kunge muchionekwa kamatuuruzi avo ese avanoshandisa kusanganisira mishonga yekugadzirisa mheni ndo mamiriro akaita nyaya yacho ka nyaya yacho iri kunzi ichiri maoko masabhuku vachiri kudisaidha kuti vodii vazhinji vari kuti aiwaka hatichakwanisi kunge tichigara navo vamusika nemushure mekunge vaonekwa nemabasa avo akashata akadai vanhu vakuti aiwa vasina kakusununguka vari kugara vachitya nekuti kamimwe midziyo yavakaonekwa vainayo vanhu vakawanda vakabva vapindwa kaane kutya vazhinji vari kungoti kang vamusika ngavadzingwe munharaunda ngavadzingwe ngavarove pasi asi sabhuku ari kuti ka havasati vatamatanho avangatora ka inharaunda yavo yafumurwa vari kufanira kunge vachivaripisa yepiri ka yataka kutakurireka muzuva ranhasi yakaitika kuguruve mupostori wekuguruve akafa mukoma wake ndokusara orasika njere mushure mekunge vaviri ava vapiwa mhiko netsvimbo dzakanamatirwa kumasove kwavo idzo vakanoshandisa kuzvambaradza vabereki vavo nekuvapisira musha nematanga embudzi vachivati varoi vane zvikwambo nemapere vanakomana vaviri vekupurazi resiya lima vanonzi vakaita musara zvekurasika njere vachangobva mukuzvambaradza vabereki vavo ka nekuvapisira dzimba vachivatika mumba yavo yekubikira ndimo vavaichengetera zvidhoma zvavo nemapere Richard Muchobaiwa ane 41 years naKane Muchobaiwa ane 39 years vanonzi vakangotanga kakurasika njere mushure mekupumha vabereki vavo uroyi Kane ndokuzofa svondo rapera Richard anonzi ari kutenderera pfungwa zvekutogara akasungwa makumbo netambo
Katakakuchakureka muzuva ranhasika. Tichingoti kayasvika holiday ngatingoendere mberi kana kushandisa mamaski. Ngatipfeke mamaski tidzivirire chirwere cheCovid. Anditi panguva iyoyi ikai ngatisamhanyisei mumugwagwa umo. Ngatisadhakwei topinda mumugwagwa. Please, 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 don't drink and drive. Arrive alive. Ngatisanganei kamuchirongwa chinotevera. Musakanganwa kakubaya pakanzi subscribe kana muchangotanga kuti bata ka. Mufambe nesu zvakanaka ka. Panapa pane kamutambo kanobuda ka kanonzi kosowera madzibaba sibineja. Mukangokaonawo please shareiwo link. Mavideo acho shareai, downloadai mugoshare. Ndapota. Ngatisanganei kamuchirongwa chinotevera ka. Ndini kwenyu Blood Tommy Nana pa PSTV.